Asi dzauya kana handa kudaro chandinoona dziri pakona mazisiya padhuze apa dzinoramba je munhu anoramba je but vanotoshanda basa rinani havatoshandiri munhu munhu bhoo handingambokurasirire munhu bhoo vanotoshanda basa rinani but kuti mbanje ndo dzimwe dzinenge dzinongowanda tinorova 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 kuwana zviro zvekudaro saka yoka handingambokurasiriri rwangu sorry hanzvadzi yamoms vangu saka hapana bhizi ndingangokupe pandingangokupe iwe rwangu but munhu bho anditi vanoshanda mogo dziripo but dzinotoshanda vanoona kutokusote ndozoti vanoshanda vanoshanda dzikuya dzangu bho tinovaona shemdowari tinovaona sisingagutizvo hapana tongonyarara kuchingobva tikufamba kurere aiwa takutosvika vanhu vari hamene ndavasiya vatopazaa Ndiri bho zvangu. Anga chingondudza twane mufesi watsvaga chichi mufesi bho wati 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 wati. Saka ndosikaziva kuti titaure tiri tizivane. Akangotaura kuti unoenda kubasa anotaura hake zvakawanda because akati zvakawanda tozotaura tato. Akataura kuti azvoninoramba. Haa handadziri nazvo zvangu. Ya handadziri nazvo. Ha zvimwe zvese bho munokwanisa kundiudza like zvamuri chichi makaenda kuchikoro here makagumira grade ani kana kuti makagumira fomani. Chikoro kwatodzidziswa kwakanyurikira nyaya dzemabhi. Monday, Monday ndichienda kuchikoro ndakasangana nemabhi ndobva andicheka. Then pakuchicheka kwakaita pape ndakatora almost 4 years vabereki vangu vachinditsvaga. Kucheka? Usanyanya dzondistress papeka ndikuudza. 4 years vabereki vangu vachitsvaga, saka musoro wangu wakazowanikwa kuMessina. Mandipedza, mandipedza, ona chero zvichinzi rume risinganyepi hariroorani, hatida kuzama kutaura zvakati. Then musoro wangu wese waMessina, body yangu yakazowanzwa mushonga mazvona. Then papasa doctor akabva kuAustralia akati akana mwana wetogona kubatsira mazvona. Then pamukubatsira kwakati ndakazora mwedzi wamira ndichijoinzwa ndobva ndazo. Saka ndizvo zvakazotadza kuti nditazoenda kusekondari. Sikakurozva nemusoro wako. Tetesi, handisi kuita zvimadzira, ndikutaura. Vane chibhebhi cha mirai, mirai, hazvichiga, mirai 2 minutes. Saka pangachi nyaya idzodzo dzinondistress. Saka nyaya dziripo ndezvekuti ndozvakaitika, but ndiripo. But kuti musoro wako wakachekwa Zvakaitika. Inyaya iri fani, but ndachida kubvunza chinhu one kuti iwe umbori nemakore mangani? Pamakore ndokwanisa 6 years, 4 years. Unogona kushandisa foni yako kucalculata, it's fine. Foni yangu yakadzima nezuro. But wangochifona one. Asi kureva iyi haina calculate, iyi asiyo. Ndikureva ine calculate yakadzima nezuro. Saka makore, but hazvinetsi. Alright, ndikuti 6, 4 years dzaichokwa dzandochekwa nevabereki. Then ndikuti chi grade 7 ndava ne11 years, so which means 11 plus 6 dzobva dzaita chi zvakadai. Ndine 28 years. Une 28 Ndine years. 20 years now, saka ndane 20 years ndichiverenga ne-one year yana ndakazoenda kurapwa kumupiro panyaya dzenekapa. Saka ndane 28 years. Right, aiwa, ndazvinzwa. Yeah, saka Ndazvinzwa, ngonyaya kungoti nguva iri fine kungoti Eh, ah, zvinhu zvakatoitika but akambochekwa musoro. Ah, kana ava ndiri mupenyu. Saka chiripo ndechekuti lese unoenda kuchechi kupi? Ah, ndongoenda hangu kuchechi. Okay, ah, kana uchienda kuchechi saka bo saka singazuti saka madhiri acho ndamoenda kumashops kutsvagisa. Alright, ngatiendei tichibva tanoonana uyu muzukuru wako, tobva tangobatana naye. Saka muzukuru makazivana kuti? Ah, takazivana kudhara, aimbo aigara kumareni kwedu, inongosati kugara naye. Ndokwandikatanga kumuzivira, then akatozondiudza papaya kuti wakatransferwa nebasa, ukabva wauya ukatanga kugara Saka pamba. anga akachibasa? Akangonditi basa, ndosaka ndanda. Shuwa, ha, tisoita mabasa akawanda, saka ndaiti ha mabasa iwo mabasa chero mabasa. Aiwa, tasvika paari, zvaita tatomboenda, hanzi tiende kumashops apo. Tamisa muround. Aboka muna anombokurasirei, anoona anokurasirei, handiri munhu. Hauna dhora raundipa? Andozomusuta ani mudambura muround, ndozomusuta. Ozomusota, saka uchitengera zviya zviya. Ita basa. Zvaitozvita mese handisi samuzai handichaperekedza. Abokulega timupushe. Saka pepika tokuona. Okay, bye bye. Awa. Okay. Totipadzira waine. Yeah, bye. Shamwari yangu ka. Zvipiri zvo. Anenge Ndakutoonezvezvo. Asi kuti nyaya Imbanje akuzwa kuti mbanje vanoziwanza here? I think makangosiya mbanje munhu bo apo kana wavepo iwe. Achingodaira foni inenge yange yakadzima pandazomuti. Imbanje, imbanje, I think iwe ukavepo unogona kuwasisa mbanje Makore mangani? Hanzi ndine 28, hanzi ndakambochekwa musoro for 4 years. Uyo kana ndiri hanzi ndakazonosonwa, ndakaita one ichinonosonwa. Ah, Musoro wangu mbanje wakaonekwa vakuziya. kupi? Mbanje Kuonekwa vakuziya. Imbanje, hayi, mbanje munhu bo handingambokurasiriri imbanje chivarungodziwa. Pashuwa. Aiwa, mukoza unanikaza mune chibuda here ikunzwa kuti chiwangu unoita mubva kuti iwe, as long as wavepo apa ani munhu ari single, saka anongorarama kanje. Iwe kana wavepo unotoona. Unomuchinja zvese, Jo. Unomuchinja zvese, but inisi munhu anoshanda, munhu anoshanda vanota mbanje, but achishanda at least munhu ari nani andiona naiwe munhu. Adama, adama, adama. Unozondipa mari yeleta. Yandokupa Yangu. yeko yeibuda pamwe yeko.